Right, takuvhura dare. Ngatiisei maoko. Zvakare. Ndimana pesi yavo. Pesi yavo. Panyaya iyoyi. Ndiana kachuta ndovi. Uri kusimuka mwachi uya wewe. Fambisa. Chipirai nyaya yenyu. Pamusoro yeda. Inini ndakanangwa kuti ndiri chi? Ndiri muroyi. Saka nekurwadziwa nokunopuwa shoko rokunaka nanangwa kuti ndiri muroyi ndakarwadziwa. Vatangira kunopotochi kuvakuru vakuru. Yedare. Ina sabhuku renyaya. Wewe sabhuku tupire nyaya. Pamusoro yadai, pamusoro chami. Nauya mai ava nevasikana ava yakauya mudare rangu sabhuku. Nhau yavo yanga iri yekunzi amai ava musikana uyu akanga abatwa nezvakanga zvamubata asi zvakanga zvamubata iye zvakataura zita raamai ava kuti nhumbi ndiwo anguva pano ndipa mbambaira amadhuri saka takabvunza amadhuri kuti makapa here mbambaira mwana uyu zvikanzi munhu tati manje isisi sedare vasabhuku hatikwanise kuti tipedze nyaya yenyu nenguo iri nyaya yenyu iri kuenda mberi saka maona vana vauya muchangamisa amai avakapa uri makaisi uya musikana uyu akapa inini kumba kwavo kundisheedza panzira gogo hande motora chi motora mbambaira mbambaira dzandakapiwa ko dzanyanya kuita sei dzatondipfina hande motora chi mbambaira mudye ndikati waita basa muzukuru ushu saka hande unotora chimbambera gogo ndikati waita basa muzukuru mbambera munhu mumwe chete kana kwandipa tishoma ndikabika mukakoti ndinokwana kuita sei kudya shoma kandipa mbambera dzanzi dziri shoma shoma so mbambera dzacho ndasvika kumba kuye vandabika mbambera dzangu dzeungapoto vandabika kapu yangu yetii vandaita sevhandanga ndaenda ndatoguta muzukuru wangu aita chi aita basa isande mande chipiri anzi musikana arowa nezvishiri zvishiri zvabva kwamadhuri uyu akandipa wacho ndiye akarowa vanhu vati tishoma ukarowa nezvinhu zvakutaura kuti Ema uya. Amai Risa. Amai vake nemwana wangu witness yako. Gara izvi nyapa mai. Saka iwe uri witness. Agarai, vasiya agare pasiwa. Garai. Amai Lisa ndo. Amai vemwana ndo. Kwa mwana ipo akadonha chichikaita. Taura zvazvikaita. Taurisa. Taurisa pinzwa kuno. Mbera mbera. Ah, unyora unyora. Mbera. Takati tatozodya sadza, tizodya sadza ndauya vageza maoko. Ini ndakatofona ndikubvunza. Zvikanzi murume wangu anoita sei? Ari kurwara paakatenga kudini. Ndibva ndafona kubva kubasa kuti ndiuye. Ndibva ndauya. Ndauya kudai ndibva ndatonzi aa anani anani. Tiri pakudya pepa. Bva andodonha. Shaya bva dzaoma. Atanga kubuda masimba. Ndibva ndatanga kuchema ndakamira. Saka ini ndandamira tete awakagara apa. Ndikati tete, ndifinanzi ari kurwara asi kumba hakuna munhu mukuru. Mama havapo. Zvanatete kana atenga urwara uite sei? Andishedze. Ndofunga uyu paakadonha ndabva ndaenda kunoashedza. Atete remone defini yatanga. Ndabva ndakanoshedza tete. Tete obva wauya wamira munoshangana. Zvaita kuti uyu adonhowe haazivi aitisi Pakuchema kwandaita ndambozviteerera zvangu zvanga zvava pasi yangu panapa. Alright, handakuzandizidii paakata uyo akakurwara paakapambambaira here kana ndagorine watiwe kumashure kuti akamborwara. Ah, inini ndiri kubasa kuzvindura nditi angwatopanana mambera kudhara. Ndopandakafona chinzi murume wakarwa ndopandakauya inini. Ndobva zvamurova futi nechitupa. Ndakambodonha. Oye munhu akambotaura nyaya yemambaira ndiani? Because mambera dzakapananwa vanhu zvikadarika vanhu ava vakadya munhu abva adonha akazoburitsa muromo kunzi paa pachitaura kuti mambera dzabva kwamadhuve ndiani? Nhai Matete, tibatsirei panyaya. Ndoda kuziva kuti nyaya yemambaira yakapinda sei panyaya. Chakaitika ndechekuti ini ndarara kumba handiti ndisiri kumba ndanzi kuti muzukuru wangu arikuba muzukuru wangu vasvika achiti tete tete dzanga dzazoti tozona past 8 to 9 vanhu vanozoti tete tete ndabva ndati ye ndati ndiyani kanzi ndini yamaita kumba ndati alright ndabva ndatobuda pandosvika ndapfeke chi pfeke juzi ndakapfeka juzi ndapfeka juzi ndati pakanaka here manheru anaya zvikanzi zvikanzi aa tete hanzi munozvose zvekutaura awo auraiti ndatoona Hande munozvekutaura. Nani akazvitora ini? munoramba pakati Uyo ari pakati. Musha yacho ndiye zvakadai takasvika zvidhoma zvezvakachi zvakarova kudya zvitotanza andipa tumbambera tusinganani tumbambera twake twanga tusinganani kundipa tumbambera tusinganani mhosva yacho ndeyeiko kuti svike zvisvike pakudai so zvikanzvori zvokundipa tumbambera tusinganani ndakaho aoraiti saka panguva yakabva adonha negosi ndabva ndatomuvheneka ndati ndefi defi zvanzi mha ndabva ndazvivheneka zvanzi vandatandizire zvikanzi enda saka ndati ndena zvandinitete ndati awo alright inini ndofana ndati sezvo zvidhoma zviye zvamurova ndati ora kana chinhu zvidhoma zvikumudai so muri mega mega mari mamutambanana nechi minana Iwe sisi, wanga wakateerera vachitaura. Vati kudii? Pawati zvoni Taurisa. pawati zvomubvongo kutadza kuti ndiwatadzire asi zveni ndakati tete ndima muchiti dhifini kana takarwara ndinokushedzera dhifini akangarwara ndinoona ndaita ndega ndaita mwana mudiki ndega mama havapo. Saka ava vagadzira nyaya yekuti kuda kuti ambuya ndivatadzirei. Because patakateerera vachitaura iwe ndiwe wakaenda ikoko kunovatora vakati chii iwe ukavataura kuti ndashaya kuziva kuti gugu tinovatadzirei nhasi pano dare raungana rapo ava vari kutaura zvakataurika kubva kwauri vamwe vanhu ndivo wakaenda kunovatora nhasi ava mai vako iwe wakuramba kuti andamudaro ava vakuita kunge vakagadzira nyaya yokuti vati yokuroverera yokunanga mbuya saka nhasi tikada kutarisa tinoita kuti ava ndivo vakanangani ambuya asi iwe ndiwo wakabva kumba kwenyu ukaenda kunosheedza ava ukataura mazwi kuno vanhu anova nhasi ava wakurambira dare pano kuti titese titadze kunzwisisa kuti ava vazvitora kupi kuti mambaira mambaira Inini ndizondovatora ndaungati kana atanga kurwara uya undishedze saka ndakaenda tiri kuteerera munhu tiri kuti ko zvokuti mambaira ava vakamboinge vachiziva here kuti pakapananwa mambaira Usingazivi pasingagariwo kumba. Makazombofamba. Mwana wangu iyeyi kuti akaenda kunoshedza Ata makazombofamba here? Zvataura izvi. Mwana atiite pachii? Amaromba kwangu nani? Mwana wanzadzi yavo. Hamusisi. Kuuya. Makazomufamba here muone kuti chii? Akakuitwa munamato chete. Usaregera. Mburukita akati kuti mburukita anopatsana. Alright, zvakanaka. Manje vamwe makavananga kuti Ini pane mubvunzo wangu. Iwewe wakaenda kumutora anova mwana waamai avo. Sei usina kunotora hama dzimwe dzeuyu? Wakuenda kunotora kwawanga wakaroorwa iwewe, kuno wako wakabva. Pakubatsira pakudii? Hama dzake uyu hadzadzisipo here? Angara kure. Angara kure. Uye bai. Hama dzaitogara kure. Unin'ina wabati. Hama dzaitogara kure. Eh? Taurisa kana musikana? Hamuna hama imomo. Zvakaitika muri mega vana ikoko. Kubva makaenda vakaenda kutaura amai vasitatu. Akanzi chii? Profita akati profita mukati. Handiti vakaenda kunamatiko. Waidzokera semwana munhu angarisiri. Mama makagumira ipapo. Makazogumira ipapo chete here? Hatisakuenda mberi zvedu nezvakawanda wanda. Ndikuudza kuti nyaya inoda kukumbirana regeresi. Mwana angona akarwara. Iyo murwara kutanga kumunyere pamba here? Anotokunyaka miri wako yokuti adye nyama. Akade pamba here? Uyu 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 ngaagadzirise unhu hwake unokonzeresa iwe kuti vanhu vatadze kugara zvakanaka. Vane honye yese. Kumbira regerero musikana. Iyo. Ah. Irwe kuti muserengete muno. Nenyaya iyi. Vakumbira regerero. Nenyaya yacho ndei? Kunzi Kumbira regerero nagogo. Uchitaura zvakaitika. Aiwa kuregerera ndongori flight. Asi ndikadikuudze itsotsi. Akazivisigwa pambuya vangu. Nyaya vaitoronga. Akazesa. Uyo akanga asipo. Uyo akanga asipo uyu musikana. Uyu ndiye akaudzwa izvi ndapa mazuva atipinda. Ndimumwe mbambaradza vandapani. Gogo. Bozi akanga asipo. Chete. Saka kungoti tichifunga nyebe. Awa akaziva sisi wako. Wako mbele. Auziva. Saka ndokumbira regerero itsotsi. Kumbira regerero. Pamusoro pane pandaona kuti musikana uyu atete ava kuti musikana uyu akadonha vakamusvikira achiita sei achitaura ndizvozvo zvaitika tete akatozoti papa yadonha futi kechituko ndopamakazomuvheneka makazomubvunza kuti handizere akati ndakuziva ndozvaitika madziro yandaita nyaya Nekuti paakadonha ndakabva ndati "Ah, ndakuvheneka." Ndabva ndati jeka chikanzi ndabva ndazvivheneka. Ndakava ndizive here zvikanzi ndaziva. Saka ndakakumbira. Mazuva ano pane tsotsi. Ndati uya kukumbira apa iwe. Uya Motivate nyaya yese ndiya. kukumbira. Nenyaya iyi. Inenge horoyi. Alright. Gogo vana kundoregera. Pamusoro vedare. Ini zita rangu handiratosviba kuti ndiri muroyi. Saka kusviba kusvibisa kwezita rangu chii chandinowanawo ipapo nekuti zita rangu ratosviba kuti ndiri Asi muroyi. vana mavaregerere. Eh, ndavaregera mwoyo mangu hava pane kuya kwataita kunoga mwoyo mangu havapo vana vangu vazukuru vangu asi nokurwadziwa nezari kunditaura kuti ndiri muroyi ndoshoko randita seiro Murudego. Eh, aiya mhene zvavari zvaari vadai ini hapa Mhozi ndokuda kutenga pureti. Avo ngavataure amai ava. Vati amai vacho ava vari kuti Amai mukuziva zvataura. Kana mukuziva zvataura. muri kuti Nyaya vana imati mukuti kudiko. Apo vanokumbira ruregerero vakakanganisa vanhu. Vakanganisa. Unovaripeko. Kuchenura zita ravo kuti rive zita rakanaka. Kuchenura. Hanzi akwamuri. Ini handiomesera vana vangu handiti Eh, taura zvauri. handiomese asi zvavanenge vangondipawo hazvina basa ini handakana chigumbu mwoyo mangu handakana chigumbu mhuri yangu Gogo. baba Taura izvo. Zvakava zvacho taurai. Ndozonyunyuta kuti ndakapiwa chinhu changa ndisingadi dai vakati zvakati. Aiwa zvina mhosva kana kandipo 10 years kana 20 years madini nekuti zita rangu ratoisvibiswa kuti ndiri muroyi. Hanzi vakuya dare kako. Ehe. Mwabhadhara mari yavo yavabhadhara idare plus 20 years pamusoro. Manzwa kuvateta gogo. Mazwa. Eh? Unozvita rini? Asana mubereka mutano ari Wazvita rini? mubereka. Wazvita rini? Taureke nhasi munonyengererwa muri mune mhosva. Ndikunonokerwa patokaisirwa wakaipa. Eh? Ndiani, ndiani? Mwana yamusa 21. Ende vakaita kuchiziva kuti kuchembera kusukurwa. Vabvunze kuti munhu kana achembera vakuti muroyi. Tese ndiwatuka ibva muchachemberawo. Vaenda kusaina vasikana vaira. Ine musa vasaina? Ine musaina. Mwane mari yemusa 21. Ndari plus. Mbuya 21 munoya kunotenda zvenyu. 21 munoya kunotora zvinhu zvenyu. Wimo magomo.